Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe maconfessions. Muchiri kumabasa here kana kuti matova kumba? You can tell me in the comment section. Kana muchiri kumabasa kuri sei kwose kwamungava muri. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma, handizivi kuti ndoita sei, saka ndakataura nevamwe bankuru vangu ava ndivo vega vasara mudzinza, saka vakanditi semwana mukomana vane zvavari kuda kuti vange vachindirayira. Ndakati pandakaenda kumba ndichida kudhindisa passport yangu ndokubva ndachizodarikira ndikabva ndachizoenda kwedu kwatinobva kwaMutoko. Ndakasvika zvichinzi vainge vabuda, izvo vainge vaenda kuMozambique. Ndakavafonera nekuti vakati kana wauya kuno undizivisa, nekuti pane zvandikuda kuzotaura newe just in case, because handidi kuti ndinge ndichizopesana newe, handidi kuti ndinge ndichizofamba. Saka zvakatondinetsa, ndikati kobankuru vanogonditi ndinge ndichiuya kuzotaura navo nekuti vari kunzwa kuti nyama dzavo hadzichaiti zvakanaka, but yet ndauya ndavakudzwa kuti vakaenda kuMozambique. Saka ndakangoita patient because kunyangwe mafoni avo ainge asingapindi, but ndaingonzwa zvichingonditi chimbogara kwemazuva mashomanana. Murungu akazoti andifonera akati within 4 days ndoda kuti unge uchizova wadzoka. Ndikati okay. Saka ndakati ndatogadzirira, ndikati ndoda ngosiya ndangoisa fence kumagarden, then ndobva ndadzoka kuJoni. Ndipo pavakabva vachizodzoka ende vakatondiwana ndiri kumagarden. Vakaenda kumba vakaudzwa namuchemberi kuti ndainge ndiri kumagarden uko kwandainge ndichigadzirisa fence. Saka vakabva vachizouya ndiriko, vakabva vati zviri muropa wena. Kunyangwe baba vako vaingoti pavanenge vaine mukana vaingoswera vari muno mugarden. Kunyangwe sekuru vako apa, sekuru vainge vachireva baba nyakubereka ivo vana bankuru nemadzibaba edu, asi baba vangu vakashayika. Saka vakabva vachizoti kwandiri ndanga ndakaenda kunotaura nemukuru wedu kuMozambique. Ndikati mukuru wedu ndeupi? Ndopa vakabva vachizondiudza kuti sekuru vedu ivo vainge vasiri muZimbabwe, vainge vasingatodi kutoti zvinge zvichitozivikanwa, vainge vakabva kuMozambique. Ndikati vainge vakabva kuMozambique? Vakanditi saka dzinza redu chairo riri kuMozambique. Zvino sekuru baba pavakauya kunoku kuZimbabwe vakabva vachizopiwa mushonga uyu vakaupiwa vakanzi ndiwo mushonga wavainge vachifanira kuti vange vachizoshandisa mune mabasa avo avainge vachiita ekurima, nekuti sekuru vedu vainge vatori murimi uyo ainge achizivikanwa nenyika yose kwaMutoko. Saka vakabva vachizopiwa mushonga wekuti vange vachikwanisa kuzobata mabasa iwawo avo avainge vachiita ekurima. Saka vakanditi vainge vaine mushonga wacho ipapo. Ndikatoti izvezvi mutori nawo mushonga wacho? Vakanditi hongu, ndiwo wandanga ndakaenda kuti ndinge ndichinougadzirisa kuti ndinge ndichizokupa, nekuti pane mushonga uyo wandainge ndakasiyirwa. Imwe mishonga yacho ndiyo yandainge ndakapa vanin'ina vangu, vachireva baba vangu nevamwe vanin'ina vababa vangu. Saka vakabva vachizoti sezvo ndainge ndiri nemukomana mukuru vainge vachida kuti vange vachizondipa mushonga iwoyo ndinge ndichizoudyaramo mugarden. Saka zvinhu izvi zvichiitika zvakaitika under pressure ende zvakaitika nekukasika. Vakabva vachizotanga kuvhura bhegi ravainge vainaro. Ndikabva ndachizoona vachiburitsa mudhorofia wainge urimo imomo mubhegi. Vakanditi chitodyara mudhorofia uyu. Saka ndakabva ndachizoutora. Vakabva vachizondiratidza panzvimbo apo pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoudyara, ndokubva ndachizochera gomba ndikaudyara mudhorofia wacho iwoyo. Vakabva vachizoti kana
paunotanga kuita zvibereko uchipa zvibereko ndipo pandichatanga kuita mari. Vakanditi saizvezvi hausi munhu anorima, mava vanhu vekuti munongofamba muchitsvaka mari munyika dzakasiyana siyana. Saka kunyika kwaunenge uri ikoko ndoda kuti unge uchizokwanisa kuita mari yakawanda zvekuti paunodzoka kuno uchatodzoka watova nemabodyguard ende uchaita zvekuuya kuno nehelicopter nekuda kwekuti mari yaunenge uinayo inenge yakawandisa, unenge wongofamba nemuchadenga. Ndo zvakataurwa izvi nabamukuru. Manje ndava kutya, ndine hope dzandiri kugara ndichirota. Hope idzi dzandiri kugara ndichirota, ndinorota ndiri kumakuva ikoko ndinenge ndiina sekuru vangu vanoita sekunge vakachekeresa vanhu vakati wandei mumabasa avo avainge vachiita ekurima kubva kuchiri nehondo iya yerusununguko. Sekuru vainge vachiita zveubhinya, vaiti kana vakaona vana vanenge vachizvifambira vari voga vaibhinya vana ivavo vobva vavauraya. Kubhinya kwandiri kureva ndekwekuti ndinotoratidzwa mumavisions sekuru vangu vachitoita mabasa akaita sekubata vana vadiki. Dzimwe nguva vana ava vandinoona vamwe vacho vanenge vachitokambaira avo vavaitonoba vana ava, ende kuba kwavainge vachiita vana ava vaitaimira pamba panenge paine mwana mudiki anenge achiri kukambaira. Vaiti kana vakaona kuti panze panenge pasina munhu vobva vapenda, vobva vaba mwana iyeye vobva vaenda naye mugomo, votanga vamubata chibharo. Vapedza kumubata chibharo then vobva vachizomuuraya, votora mapatsi ake votogocha votodya. Ndo mavisions awo andinoona. Saka banguru vari kurwara very serious. Mukomana achikana kutaura havachatauri. Zvino handizivi kuti ndoita sei. Zvingaita here kuti ndinge ndichiudza amai vangu kuti izvi ndo zvandakaudzwa nabamukuru ende ndo zvavakandiitisa izvozvo. Like ipapo pavakanditi ndinge ndichidyara Dorothea, ndakaridyara Dorothea iroro ndisina kana kumbofunga zvakawanda nezvazvo. Ndakangoti sezvo vari munhu mukuru zvavari kuti ndinge ndichiita ndongozviita. I am scared kuti zvinhu izvi zvandakaitiswa mune ramangwana zvinokwanisa kuzotanga kuzondishupa, nekuti vakati kutodyara kwawatoita Dorothea iri ziva kuti hakuna mukadzi wauchanyenga akakuramba. Mukadzi wose waunenge uchida anongokubvuma. Zvinoreva kuti ndatova nemushonga wekudiwa nevanhukadzi. Hey vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndoudza here hanzvadzi dzangu, ndoudza amai here kuti izvi ndo zvandakaitiswa nabamukuru. Ko kana kuri kunzi bamukuru vari kukunyeperai naye mukoma, zvimwe kuda ndivo vainge vakatoromba mudzinza ende vari kutongoshaya munhu wekutongorasirira zvinhu zvavo vasati vafa. Saka pamwe vakatongouya nenyaya iyoyo yekutongogadzira yekuti kunyangwe sekuru venyu vainge vakaromba, madii matsvaka vamwe vanhu vakuru vemudzinza vamunotaura navo, even vazukuru about this issue. I think makakanganisa ipapo kutongonzi ngaticherere Dorothea uyo apa, mukabva matoudiridzira sekutaura kwenyu kwamakaita. Asi vedare ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Vozvifambisa sei? Hanzi ndiri kufunga kuti kana ndikaenda kumusha ndonodzura muDorothea iwoyo. Yapakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimbakadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu kubva mugore ra2012 kunosvika muna 2018 pandakazotendeuka. Ndainge ndiine sipo iyo yandainge ndichishandisa mubusiness rangu randainge ndichiita. Ndainge ndava nekombi. Zita rangu muchanditi Tawanda. Ndauya pano ndiine confession iyo yandiinayo. Kutendeuka ndakatendeuka, but iko zvinozvi handicharari. Ndinogara ndiine stress nekuda kwemabills because handisisina mari semari yandakamboita. Mhuri yangu, mudzimai wangu, pandakamuudza kuti ndainge ndakaromba, ndiye akatonditi dai watendeuka tikatanga kuenda kuchechi Mwari vanokuregerera. Ndikati sezvo mudzimai wangu iye
ati kana ndikatendeuka Mwari vanondiregerera ende acharamba aineni. Ndakabva ndachizosarudza kuenda naye kuchechi ndakatendeuka mugweru nekuti ndimo matainge tichigara, but pari zvino ndakadzoka zvekare pamba pevabereki, imba ndakatorerwa nanatsano vangu iyo yandainge ndakatenga kugweru. Ndikangoti zvose zvandakakwanisa kuachiva pandainge ndakaromba handichina kana chinhu chimwe chete. Ndainge ndatova nemakombi angu maviri awo ainge achimhanya rutu yeHarare and Gweru, but iko zvinozvi handichina kana chandiinacho. Ndinotongogarawo pamba pevabereki ende kunyangwe ndiri munhu anonamata, but ndine rimwe zimunhuwi like gwembe, ndinotonhuwa gwembe chairo. Izvi zvinhu zvandakaudzwa apo pandakaromba, asi chiri kundinetsa ndechekuti ingawani ndakapa kupenyu hwangu kuna Ishe Jesu Kristu, mhuri yangu yakazondifuratira mushure mekunge zvinhu zvatanga kudhakwa. Mudzimai akati akwanise kugarira nhamo, tikatanga kunetsana. Saka paimba apa ndo pakazoti netsei, ndikabva ndachizoona kuti matitle deeds emba atongori muzita remudzimai wangu. Saka kuti ndinge ndichirwa nanatsano vangu ivo magweja vanokwanisa kana kutondiuraya because vakandipa a strong warning. Saka ndichazivi kuti ndodii, nekuti sipo iyo yandainge ndichimboshandisa, sipo iyoyo ndava kuiona kazhinji. Ndinoti kana ndava kuda kuenda kunogeza, sipo iyi ndinoiona, ndiyo yandakashandisa pakurombwa hwangu uhwo hwandainge ndiinahwo. Ndaishandisa sipo iyoyo kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizofamba zvakanaka. Nyaya yangu yakatangira pane imwe friend yangu uyo wandichati Blessing. Ndakadzidza naye, ndakadzidza kuGlenora, ndo kwandainge ndichidzidza. Saka naBlessing tainge tiri mabest friends, ainge achigara hake kuGlenora. Saka ndiye akazotoita kuti ndinge ndichizotanga kuita zvechiwindi nekuti ainge achidrivawo kombi. Saka akataura nemurungu wake, ndikabva ndachizoita windi. Tainge tava kufamba tose. Saka akabva achizobuda muZimbabwe ndokubva achizoenda kuSouth Africa. Akangoenda kuSouth Africa kwegore rimwe chete. Paakadzoka ainge ava kutofamba neToyota Quantum yainge ichiri itsva, ende ndinorangarira kutoti ipapo paakatodzoka akatondiudza kutoti murungu wake ainge amuudza kuti kana akambomhanya nayo mukombi iyoyo yainge ichazova yake. Ende paakadzoka achibva kuSouth Africa aita kuluka ende kana vanhukadzi vainge vava kutomuda zvekutodaro. Saka ndakabva ndachizomubvunza ndikati, shamwari ndibatsirewo, ndoda kuti neniwo ndinge ndichikwanisa kuwanawo basa kuSouth Africa. Akanditi ndaifanira kuti ndige ndichimbomira zvishoma akambochimhanya, then kana azokwanisa kupiwa kombi iyoyo yaainge achishandisa tobva tachizopinda nayo kombi paroad. Saka Blessing zvaakazoita, akazoti apo paakapiwa kombi akabva achizoitengesa kombi yacho. Mushure mekunge aitengesa kombi iyoyo ndo paakabva achizotenga imwe kombi, tikabva tachizotanga kufamba tiri tose. Akabva achizotenga mamwe makombi maviri, akabva achizobuda muHarare because ainge ava kuoperata kuBulawayo. Ainge aine mukadzi uyo waainge akaroora ainge achibva kuBulawayo. Saka ndakazosara ndiri stranded. Then Blessing ndakazomubvunza ndikamukumbira kuti ndainge ndichida kuti ainge achindibatsira so that ndige ndichikwanisa kuzobhadhara imwe kombi iyo yainge ichinzi inoda rent to buy. Saka mari ndainge ndisina. Blessing akabva achizonditi ainge achida kundipa mari, but asati andipa mari ainge achida kuti tinge tichienda tose kuSouth Africa. Saka akazoti imwe friend yake ainge ari Malaicha auya kuBulawayo. Pavakati vainge voda kudzokera South Africa ndokubva tachizoenda tose kuSouth Africa, ndokainge kari kekutanga kuendawo kuSouth Africa. Tasvika kuJohannesburg takabva tachizoenda kumba kwemwe muNigerian uyo waainge achiti ndivo pastor vangu. Saka it did not make sense to me kuti tinonzi tinoenda kuna pastor kuti tinge tichingononamatirwa so that Blessing ange achizokwanisa kundipa mari yekuti ndinge ndichikwanisa kunoita rent to buy. Saka ndakangoti ameno zvimwe kuda kudadirwa. Takati tasvikako mukoma kumba kwa pastor vaya wanikwe kuti havasi pastor but itori n'anga yekuNigeria, ndokubva vachizondiitisa mhiko. Ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizorara
usiku ihwohwo ndaifanira kurara ndiri mune rimwe coffin. Mucoffin umu mainge muine makonzo awo ainge akafa, ainge akatoora, ainge achitonhuhwa. Ndakabva ndaiswa mucoffin imomo, ndainge ndisina chandainge ndakapfeka, ndikanzi zimunhuwi iroro rainge ririmo mucoffin, zimunhuwi rainge richazonditeverera, uye zvekare ndaifanira kuti ndige ndichizoita nguva yekuti ndinenge ndisingafanire kuti ndige ndichigeza, kungofamba ndichingonhuhwa. Saka vanhu pavanenge vachiti munhu uyu anonhuhwa, ndokutofamba kunenge kuchitoita mabusinesses angu, makombi angu anenge achitofamba without any problems. Saka ndakabva ndachizopiwa sipo iyi ndakaipiwa mangwana acho makuseni, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunogeza nayo. Sipo iyi ndeye black yandakanzi ndinofanira kuti ndige ndichigeza nayo. Saka ndakaitora ndakubva ndachizoenda kubathroom, ndikabva ndachizotanga kugeza. Pandakapedza kugeza mukoma, ndakanzwa rimwe zimunhuwi rakasimuka kubva pandiri. Pandakabuda ndakaona muNigerian uya ainge akatosunga rimwe zimucheka zvekare nevamwe vanhu vainge varimo, because vaitozviziva kuti ndichabudamo ndichinhuhwa. Ndakagara mune imwe room kusvika zimunhuwi riya rapera. By the time patakazodzoka kuZimbabwe, mudhara uyo akazoita rent to buy kombi yake kwandiri akabva achizoshaika. Ndakazotaurirana nemukadzi wake, mukadzi wacho akabva anditi ndaifanira kungoramba ndichingoenderera mberi nema terms and conditions, because vainge vasisinawo chekuita nekombi iyoyo, plus vainge vachitoda mari uye zvekare nedambudziko rainge ravawira. Saka kombi iyoyo mukoma ndakazotogumisidzira ndaitora nehalf price. Ndawana mari ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichinara kunotaura naye, ndikati ndainge ndava kusada kuita rent to buy, ndainge ndichida kuvapa kamari kandainge ndiinako, otherwise ndaitsvaka imwe motikari yekushandisa. Vakabvuma because vainge vari desperate. Ndokutowana kwandakaita kombi. Ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizovezesa coffin iro rainge richazogara mumba mandinenge ndichigara. Saka coffin iri ndakaona kuti raikwanisa kuzondinetsa. Ndakatanga ndatsvaka imba kuchitungwiza kure nevabereki vangu, ndokubva ndachizotanga kuloja marumu maviri kuchitungwiza. Ndainge ndisina girlfriend, ndainge ndisina munhu anondishanyira, because imwe rumu yacho ndomainge muchigara coffin imomo. Ndaiti kana huri usiku paya ndaibva ndachizopinda mucoffin ndobva ndarara. Makombi edu tainge takapiwa miko dzekuti haafambi usiku, no matter what. Kombi yako haifaniri kuti inge ichifamba usiku, kana ikangofamba usiku inoita accident. Driver wangu wekutanga akati abva kukwekwe ndokubva achizoda kupika mapassengers uri usiku, because ndiye ainge achienda nekombi achinogara nayo kumba kwake. Akatora mapassengers achida kuenda nawo muHarare, akatsika munhu akafa achiri mulocation umo maainge achigara. Saka ndakatoona kutoti miko dzacho dzatainge takaudzwa kuti tinofanira kuti tinge tichizochengetedza, miko idzodzo dzainge dziri miko dzechokwadi. Saka after zvose izvi zvaitika mukoma, ndakabva ndachizoroora mudzimai wangu uyo ainge achigara kuGweru. Ndaroora mudzimai wangu, ndopandakabva ndachizobva muHarare nemudzimai mukoma. Ndikangoti chakaita kuti ndinge ndichizokwanisa kuzomutora yainge iri nhau yekuti ndainge ndiine mari. Ipapo ndainge ndofamba neFord Ranger yainge iri double cab. Saka aiva munhu uya wekuti aida zvinhu plus aitodanana nemunhu ainge aine mari. Saka ndakauyawo nemari yakawanda. Akabva achizonditi ainge achida kuti tinge tichizogara muGweru. Tikazotanga kugara muGweru tikavaka imba yedu, ndokubva achizotanga kusangana nezvimwe zvinhu zvaainge asinganzwisisi mumba. Ndaiva ndiine room yandainge ndakavaka panze, ndikati ndeye kuti ndinenge ndichichengeta maturuzi angu nezvinhu zvangu sababa. Saka ndaigara ndakaikiya. Saka dzimwe nguva ndaikwanisa kushayika padeni. Saka aifungidzira kuti ndo mandinopota ndichipinda nevasikana. Ndisipo akagwejenura dho, ndobva achizoona muine coffin. Akandifonera, ipapo zvinhu zvangu zvikatotanga kutodhakwa. Akandibvunza kuti ko zvinoreva kuti kudii. Akandisendera mapictures paWhatsApp, ndikamhanya ndichidzokera kumba. Ndikabva ndamuudza kuti ainge aita mistake. Zvino muNigerian uyo wacho akatirombesa ainge ava kusatobatika pamap. Ndikabva ndachizotanga kuenda kun'anga, ndikanzi ndainge ndakaputsa miko. Saka ndakanzi kuti ndige ndichidzigadzirisa miko idzi painge pachitoda musoro wemunhu live uyo anenge apondewa. Musoro iwoyo ndombogara nawo kuda kana kwegore, ndobva ndachizono
kuzonourasa mugomo. Ndakatya kuita zvinhu zvakadaro, ndikati ko kana ndikasungwa handina kuzoita saizvozvo. Zvose izvozvo mudzimai handina kunge ndakamuzivisa, saka zvinhu zvakatanga kudhakwa. Makombi angu andainge ndava nawo akabva achizotanga kusafamba zvakanaka, ende ainge ava kuti kana akafa pati inenge yafa haichatogadziririsiki kusvika zvose zvati mototo. Tagara pasi, chandainge ndangosara nacho yainge iri imba, tikapinza maloja nemudzimai tainge tava kugara tichingonetsana, because ainge ari munhu ainge akajairawo kugara murifa asina kujaira nhamo. Saka tonetsana kudaro ndipo patakabva tachizorambana. Ndikabva ndachizobva kuGweru ndichiita zvekumhanyiswa nanatsano vangu vanoita zvechigweja, ndikadzoka kunoku kuHarare. Saka kunamata ndinonamata, ndinoenda kuchechi, but nhamo yandiri kuona haina kumira fine. Apa sipo iyi ndinoti kana ndoenda kunogeza, sipo iyoyo ndinoiona. Handizivi kuti ndichakwanisa kuukunda here muedzo uyu semunhu ainge akamboromba. I need your prayers. Apa mari handina, kushanda kwacho ndinongoshandawo kungotiwo ndinge ndichikwanisawo kungowanawo zvokudya. Hama dzangu chaidzo dzandaibatsira hakuna kana achada kundiona. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu weyo.